farmers that have been taught that are able to produce. So the loan recovery rate would be higher when you administer the loans to these farmers that have been trained. We want these farmers to also enjoy benefits, for example, in discounts in the large scale shops, so that when they go to these shops, they are treated with dignity, knowing that these farmers have been trained. And we continue to want these farmers to continue to improve. So we want to lead them to our agricultural colleges. So farmers that want to advance after attaining this Master Farmer Training certificate, they can be enrolled in our agricultural colleges so that they continue to advance in their agricultural education. So this is very important for agriculture. If we are to continue to have our food security, we must practice it with knowledge, and it is this knowledge that is administered to these farmers for them to be master farmers. In the past, the master farmers would be prioritized in giving them land. This was the basis of the famous Nindamiref, and this is what we also want. As we continue with our land reform, and as we conclude it, we now want to focus on these farmers that have skills to be able to give them bigger pieces of land for them to be able to practice what they will be taught. So there are numerous advantages which we can take advantage of in as we train these farmers, and we must also motivate them by ensuring that they enjoy benefits and advantages over and above those farmers that have not been trained. It is Teramununza Alexium Tema, the cancer was 24 December 1963. Mamtema village, what 13. Takaita training nevarimisi. Ndonzere kuti munhu umwe azive nekuda kuti tinoraramisa vanhu ifu ndoupenyu. Saka takadzidziswa kurima, ende kurima kuita kuti upenyu hunowanikika. Zvakafanana, for example, kuti avoid soil erosion, tinofana kuconstruct ma-drains, kuita kuti ma-drains aya anoita kuti mvura kana yanaya anoaccumulate a lot of water. Saka mvura kana zuva kusina mvura kuine zuva, mvura iya ichadzika nepasi zvinoita semadirizi. Therefore, zvese izvezvi takazoona kuti nenyaya yekurima inovandudza upenyu hwavo. Nekuda kuti seshini yatikuita yechibungu tinorima tichifundiswa nemadhimeni tichirima tichiisa product yedu kuchibungu tichiwana mari tipinza vana chikoro, vana vedu vakafunda edo makatoona kudai ndetafanira isina kana zvandakaita zvikuru, asi ndine vana magraduate vakaita mafundisi nenyaya yekurima. Pamba pangu ine handichafanira kuti ndishaye zvekudya zvinosanganisira chikafu, tomatoes, onion, everything. Saka zvese kana kupfuwa zvese zvinobva kumadhimeni. Kuita kuti tinowandudzika, hazvitaridze kuti unhu hauindi kubasa nekuda kuti uri pabasa kudhaya. If one possesses two hands, possesses a very big company. Imwe lecture yatakapuwa nemadhimeni kuti if one possesses good hands, two hands, possess a very big company of which unogona kurarama uchifundisawo vamwe vanhu. Saka izvozvo zvakatikoshera zvokuti nekushira nechikoro chatakaitiswa nemadhimeni. Madhimeni ukona wakavenga madhimeni panzvimbo waita nzara. Saka inoona kuti zvikuru zvekubata nemadhimeni. Madhimeni akauya kare, asi ezvino avako ane muono wakanyanya kudakidza medical. Iyi ndinoitwa Felicia Musina kuward 26. Takadzidziswa zvakatibatsira. Tanga tisingazivi kuti mumakomba tinowana chii. Saka saizvozvo mbeu dzatinodyara mumakomba dzitori neutano kudarika dzatinongodyara random dziya. Saka tinongotenga ivo madhimeni edu achifamba mudzimba
asi kune vaikana vachiti hazvina nebasa asi tinokudzidziswa kwataita takaona kuti zvine pfundutso. Goho redu rataiwana chairo rakatosiyana nerataiwana makore adarika, saka izvi zvakatibatsira zvakawanda nedzidziso chaiyo yataipiwa tinoramba tichiishandisa kusvika ramangwana, nemhuri dzedu dzicharamba dzichiita dzichirishandisa. Saka naizvozvo tinongoti dzidziso yakandibatsira.